kubva pawakaenda kwatitetilda nekuzobuda kuSly Media kushtaura nyaya yako kwati vakabva vadzingwa nalandlord. Vakadzingwa. Saka uende uri kuti munoonana kumashops. Pamashopu andu varipo, in fact ndopandioneka saloni kwa ndopakatotengerawo chingwa kana kuti chii chida zvokutenga. Ini ndikatovaona ndinotonzvenga nepavanenge vari pasaloni paundotopinda nefungu. Vakatondiona kuti pama-introduction ndichi musikana wacho mukati ndikape mukadzi wangu murume wangu musikana akadai so. Ivo zvavo mayellow-bone handingambopi mukadzi murume wangu tarisai muone ndiye musikana wacho vachingondinongedza. Saka ndinotoavoida kuti nditombodi zvekufesana navo. Dzimweni dzenguva ndinototsvaga nokupinda namo toenda hangu kune mamwe mashopu pasina nzira yepashopu pavo. Saka kubva pawakaburitsa nyaya yekupachena hapana pamati mambonyatsotaura zvenyu face to face. Hatisati havatotauri neni nyongoni watimbotauri chese. Ipo pachi pasaloni ipapo ndo pabasa pemurume wacho. Murume wacho ndinongonzwa achiti anoenda kubasa ndongomuona kazhinji vanenge vari vese musaloni imomo handizivi kuti anoita rei. Vanenge vangori vese nemukadzi musaloni imomo kazhinji kacho. Ndeyavo. Ndeyavo. Vanotobhadhara rendi kakebhini kadiki so. Vanotobhadhara rendi vachiita zvavo zvokuruka zvinhu ndezvavo zvanovashandisa. Saka pawakamboendawo kusaloni kwacho kunotoya vanhu here? Panotozozara pasaloni pacho panouya vanhu zvisingaiti ndisingazivi ko zvinoti vanhu vari kuuya. Anotoruka zvine mbiri mukadzi wacho pasaloni panotozvizara vanhu kutosvika vanhu vachitorukwa neusiku. Ndakanzwa zvakanochiti kunhengo yavo yesikarudzi pari kubuda honye handizo zvakamira sei ipapo? Dzaibuda. Ndaitonzwa ziva paini yekunge ipaini yelabor. Ndotamudumbu mangu ndobata papi ndobata. Saka ndongozonzwa kuti zvinhu zviya ndotonzwa kutofamba noenda notarisa kudza zvadziri honye. Ndobva ndatonorasira pasi. Dzimwe ndatanga ndichirasira dzapana ndakupisa. Iwe wakamboudza here maiguru kuti ndozvakuitika? Zvakazotoitika ndabuda pamba pavo. Saka kuti ndichitaura navo hatina kuzokwanisa kutaurirana navo kuti ndivabvunzewo ndivaudzewo kuti zvakandimirira zvakadai kusvika pari zvino. Saka hapana pawakambonyatsovaudza kuti kubva ndakaita zvatakaita zvezvi muviri wangu uyo hausina kumira musha hauna kuvataura? Handina, asi vanhu varikutoti tinongonzwawo nevanhu vanenge vachiudza kuti munhu ngaabatsirwe satizvizive. Mwari vachamuitira zvakanaka hanzi ndomatauriro vari kuita. Ngaende hake kubatsirwa kune vanogona chaivo Mwari achamuitira zvakanaka. Saka ndisizwa kuti mashoko acho ari right here ndiye kuratidza kufarira here kana kuti. Handiti. Tikaridzokere kuna sekuru. Sekuru tazombotreka timbodzokera mashure timbonzwa akatunhorondo. Ndimunoona zvatisingaoni. Tidzoka kwamuri. Alhamdulillah ndosaka ndataura kuti mukati menhengo yake yesikarudzi ndazvitaura izvozvo. Mukati mesikarudzi yake makaiswa chirwere. Hachisi chirwere chaEDS kana kuti chii, asi chirwere chekugadzira. So chirwere ichocho chichapfuka. Handiti? So padziri kudonha honye iwo zvinhu zvavo zviri kuita. Saka mukadzi uyu paakati ndikuda kuti tigare namai nini, kureva kuti uyu afane kubereka, chibereko chake chinofana kupera kuora. So chikaora chibereko chake nekurwadzira kwaanenge achiita mukaka uchibuda, kureva kuti bhizinesi ravo kana kari kadiki kanofana kukura. So murume acharamba achingoroora nokuti iyi isacrifice. Handiti? Isacrifice yakaita vanhu ava kuti vanofana kuti vaite izvi, vanofana kuwana ichi. Saka hapana pakuti mukadzi angarambe nekuti dare iri nderavo vakariita vari pamwe chete. Saka alhamdulillah kuti Allah Mwari vakanaka straight. Vaita kuti mwana azive auye afambe kwese kwatiri kuda kusvika kuSly Media then motsvaga ana sekuru anobatsira. Nokuti ichi chinhu chiri kuita kandi chemari. Saka pachinomira uko zvinhu zvinomira havana mufaro. Ichi chinhu pachinoshambadzwa chinhu ichi chinovarwadza. Handiti? Zvakafana kuti Mwari nevazimu kana kuti government ikaziva. Kana iye apiwa gweta, uyu mwana anofana kupiwa gweta negovernment. Nekuti haana mumiririri. Asi chinhu chataura chinhu chisingabvumirwe nehurumende. Nokuti kana lawyer richimirira mwana uyu kumurwisa kuti iwe uri kutinyepera, alright, digweta iroro rinoziva mutemo rati uri kunyepera babava ramuendesa kundotestwa kuti haana kuitwa izvozvo. Ko alright, dambudziko rari kutaura iri ndere kunyepa iri. Asi kana vachibheja kuti isusu hapana chinoitika, isusu titry kubhejawo. Nokuti isusu patamira ndepekuti takuda kuyambusa mwana. Asi ivo kana vachibheja vachiziva kuti havana chinhu chinoitika, inini musi wekoti kana ivo vachiti havane gweta ravo, inini mwana ndomupa gweta.
alhamdulillah rondo mira richitaura kuti mwana uyu ini ndichamurapa ende inini ndichabhadhara kuita kubhadharira mwana uyu rondo mira kuti mwana ari kutaura kuti ndakarepwa nababa namai ava haana kugarapo here pamba havana kumuchengeta here saka alhamdulillah ndomira ndakadaro kana vachiti mutemo ndozva unotaura kuti mwana uyu anofanira kutambura isusu tomutumira gweta rondo mira naye mukoti kuti uyu complainant yake iri kutaura kuti akarepwa so tinoda madocuments yake asi chatiri kuziva ndechekuti baba ivavo namai vavo varoya pekupedzisira tadzokera todzoka futi kumusha kwaakabva vakamuberekesa vakati mwana zvafa vakandotsipika guva remwana iye kuti kwese kwauchaenda uchange une mwana uyu tikumuburutsira mwana tombuditsira mwana ndokuti pari shuwa mwana anayo kumusana ende ava vakabva advantage kuti kotiso tega here handiti tikubatsira ndosaka takataura pane musikana kuomani paye zvakangofanana nedando rake mwana uyu harina kusiyana but now ukatasa musikana kuomani akauya achishungurudzwa achiitiswa zvimwe zvimasacrifice zokunze kwenyika uko kusvika mukuru wenyika vanotora vana vavo kure kuti ngirozi dzevana nemadzimu dzakavayambutsa nhasi uno asvika iyeyo akaona zvaakaona akanzwa zvaakanzwa kuti kuSly Media kunobatsira alhamdulillah isusu nhasi uno tiri kuda kuti timubatsire futi ende achayambuka sekuyambuka kwakaita munhu kana musikana anonzi funga yake achipa testimony kuti sekuru ndaaright nazvino ari right ende ashaike pano anouya kuzoona sekuru makadi alhamdulillah kana pandakati accident panzvimbo kuti vana vandakabereka chema butise musodzi musikana wakomani akachema akamira akanditesa sokoni sekuru shuwa mwari vadirei kudaro but ndakati aiwa mwari havana kutadza nokuti jobho chaiye akaedzo asangari muranda wamwari akatorerwa mhuri dzese akaitwa zvinhu zvesazvo upfumi hwake sokaonongeka saka kuparara kwemotikari haisi moswa asi kuparara kwemweya ndio kunochisa Allah subhanahu wa ta'ala kuparara kwemudziyo hakuna moswa asi mweya kana usina kuparara alhamdulillah zvakafanana izvozvo alright ndafa wotanga upembera futi kuti sekuru ndepapi nhasi mafoni akufona yematsosi handiti woshandisa zita kuti tisu alright aziva kuti tikanyepera zita rasekuru kanengo zita rasekuru kanengo rakahaida rasekuru tasu hali haidiwe vazukuru vasekuru tasu vatauti uya kuno kumuzukuru batirwe nasekuru tasu namba yavo aivhare asi ukaoneyo chinomuzengesa message vakutora mazita eng'anga vachishandisa vachida kuitisa zvidhori zvavo alhamdulillah hakuna chinhu chakadaro nokuti sekuru tasu anobuda patv achitaura kuti ndini ndiri kubatsira muzukuru saka hanga munyepere kuti uya tinozokutora teta usaudze vanhu sekuru tasu aite zvinhu zvakadaro sekuru tasu anongota kuti ndati zvakati ngatiite zvakati kana uchirapo unongorapa wobuda apa vang'anga handiti waenda kwasekuru vamwe anongokurapa wopedza saka vanonyepa vachihaida namba hausiriwo mudzimu wacho ende harisi dare ravo iroro nokuti dare raunongo ari kudare rero imbavha inoshandisa zita reng'anga rakafanana nasi uno mumwana akushandisa zita kuti ndina Achapola ukanomutasa Achapola ari pawheelchair iye haasi pawheelchair saka ndi Achapola ere iwawo aiya awasi Achapola saka iwewe uchienda kung'anga unofanira kuziva saka ndosaka ndaudza mwanayo kuti panapa angasingafanire kuuya nokuti time yatanga kusvika pari kana paakwirira kombi atonzwa kuti kwandiri kuenda kunenge akuitoko asi kuri ndiko kunoita handiti ndiko kwacho kune jekiseni racho ndiko kwacho kunokwanisa kudzinga chinhu ichocho kuti chimire ndiko kwacho kunokwanisa kumisa kuti iye wacho ari kuta kuti inini ndinozviti d paakanolomba ipapo zvitukisa ki ipapo nti zvidzokere kwaiyi handiti alhamdulillah hakuna futi chichaitika ndinostopa zvinhu izvozvo inini one ndakamira ndiri ndega andi haya munhu kuti ngatibatsira asi ndikutaura kuti ivo baba vavo namai vavo ivavo kana vanga vachiti ubude honye dzizare mabhaketi ndoziziva kuti dai vakapedza 6 months waienda unokuziva kunonzi kusiyiwa pamusha waingoenda kunosiyiwa muside meroad nekabheki kako uchitatarika uchienda kumusha asi uchinzi akazvitorera kuti chirwere alhamdulillah ukiona nawe yacho wainzi wakazvitorera chirwere saka tauya zvokupai mwana wenyu hapana chinorambika asi ava vanhu vakuita mari saka madzimu ako wanamati nemwari wako munamati otenda kuti mwari vangu maita henyu 2 uyo akauya kumusana kwako kuti regai iwe muroora watadza wakarambirei uroyi mbozi wakapiwa uroyi namai vako iwe wakabikirwa porridge ukabikirwa wakaiswa muriwo munyama kuti mudye pamwe chete
zviri kutaura nasekuru havasi kutaura zvinhu zvekunyemba. Ishuwa ndakapiwa nyama, ndikapiwa porridge, ndikapiwa maiyo. But nguva zvaiuya sekuru ndaiona kuti hazvisi good. Kusvika ndavudza kuti ndiri kukumbira kuti mama ndikwadakaroorwa ndivakuru vacho muteste opisiwa nenyama itije tese. Vakaramba aiwa rega ndinoipa murume wangu achaidya manheru. Zvoshuwa ndakavudza kuti muri varoi. Nyaya dzikasvika kumachifi. Ndikataura kuti muri varoi makandida kundibvisa nhumbu yemwana ine 7 months. Nhasi mandisirezve. Kuswera zuro uyo ndakarumwa nechinhu chandisina kuona ndakagara tichitandara so vanhu vakati inyoka hapana kana nyoka yakaonekwa. Ndazodaniwo kutambura vaitawo zvavaitora mbuya wangu mudura ndokudaniwo yanditamburo zvinhu mudura ndobva ndanoona gudo mudura. Vatezvara vakasvika pakundivinga pasina vanhu futi zvikanzi murora mwana wangu akaroora anonzi mukadzi. Tati chakasimbawo tisati tasangana nematambudziko akadai. Mbondipai mvura ndimwe mama. Ndabva ndaitobvawo kuchechi zvikanzi murora wona ndaita chisasa padama apa ndokumbirawo mate ako yondisapa. Ndowandisasaidzira nekusvira kuna kwakaita ndakati baba. Ndozva kuti chisasa chopedzwa neshupolishi kana neimwewo mishonga yechivanhu. Vakati alright ndobva ndabuda mbamo. Saka rimwe rezuva manje vanhu vaenda kumunda baba ndaitofukira munamato yandadapiwa. Vatezvara chaivo vakapinda mbama ndandiri. Zvikanzi mapedzero masiva ndakufukira ndoda kuti kana mapedza murora ndikukire idho renyu rinogona kunenge rinotinetsei. Ndikati baba ndinovhara. Vakandirowa mapendekete kudai baba vatezvara. Ndakatobva ndatiza ndananga kumba laki ndafamba paya pari padhuze. Ndikanotsanganangura ndozviri kuitika kwandakawanikwawo. But ndazodzoka futi handina kuita 2 days. Ndokurara ndakapfeka hembe. Dzese hembe dzakanomuka dziri mudanga remombe. Dzangu. Saka bamunini vakamukweda ndochikoro ngati form 4 maigundo kumbiro hachazivi vaikumbira chi neukate ndoda wambokata nzara dzangu ndikati alright rega ndakashamidzika mukoma ndichimuka kutarisa ko zvandakarara ndakapfeka hembe 1 asi ndiri kurota hembe dzapetuwa dzesiwa pambedha. Dzimwe dzacho dzimwe dziri kudanga dzimwe dziri pambedha dziri mudanga. Muzukuru ndozoti imi mbuya tanhonga hembe dzenyu mudanga remombe. Ndokutora sketi yandokupfeka. Ndakamera maronda muviri wese ubvinzi kuchipatara wendi unonofuga mauna mati. Saka zveshuwa kwanga kwakaoma kwandandiri. Nyaya dzandiri kutaura izvozvi nyaya dzadziri kumachifi. Ndatovaudza kuti ende muri varoi. Kufa kwakaita mwana takatorovana naambuya vavo ndikati uyu wangu hana kufa muri kunyepa. Zvokuti nyengona nhasi vakati murora pano hatichatombomudi. Atifumura. Saka murume wako anenge aive kupi baba? Aive kumba kwavo. Musi wacho watakarwisana naambuya yavo vakaya pamba pedu. Mwana anga achiri mupenyu asati ashaika. Mwana arwara ari kumba kwavo. Muri vavakidzana? Pane kadistance mbichana. Panotofambika hapane kadistance mbichana. Ndobva ndaenda pana ndati ndauya kutora mwana zizvo makati muchambofambawo nemwana. Nokuti zvakuita mwana hazvichaiti. Ndakuti mama ndikavafonera mbuya vangu vasi kudavira foni vari kukata. Saka ndati ndichiuya ndinezonzwa chima. Mwana uchitatu kuti atangotaura rangova guva ndiambuya. Ndakati wow. Mwana akangokwanisa kungotaura kuti mama ndomuromo wakaguma nawo ndichitora mwana uya ambuya vakanditukira zvokuti mwana uyu ndamutorerei vakuru vacho vanoitawo zvemuraparapa izvi ndo zvavanoitawo vakapopota kutuka kumirisana neni ndokuti anga nditi chibhakera ndopandavaregera vati ngechitunhu kwandata ndivambuya zvangu apa ndakuchidzorerawo manje zvoshuwa ndakadzorera asi vakapinda rodhi kunanga kumba kwedu kwana 7 vakanokurura mukoma kusara vasina kupfeka kusara vasina kana chinhu zvakanzi ndakura mani ni 7 vana mukoma varora tigere mumba ndakura mani mwana unyanga ndidzoreri uyu ndakura kusvika mai vangu vavarova vakandisevera zvizvamafambira shura renyu riende rega pakatora 3 days mwana ndokushaika but ashaika mwana uya manje adzoka kwandiri saka zvakaoma shuwa vanhu vamwari. Saka netombobvisa kwana mbuya kana amweni kutomboenda pane zvinyowani chii chauda kuti chiitiko vanhu ivavo? Ndiri kudawo back to sender shuwa kuti ngazvidzokerewo kuvaridzi. Iniwo hangu handina mhaka kana mabasa chaiwo ndakungosemewa nevanhu nyange ndikapromisiwa basa havana hakuna achandida. Ndangova munhu akungovengwa nemunhu wose pane kuti nditiwo vanhu vanondifarira kana kuti tiseke nyange vandogara navo shuwa vane mwoyo murefu but nekuda kwemagara anenge ava pakaoma mitauro yacho momo nevaimira neniwo mukoteji matogara navo kuti ndakumakoti vandipandukira vachandiona semunhu. Saka zveshuwa mhepo yacho kusemewa zvakaoma taura chokwadi. Alright. Sekuru, mazvinzwa zviri kudiwa nemuzukuru.
Alhamdulillah. Tanzwa chaita kuti ndizomhanya kwari. Akatora pamanga makutora kwaakanga akaroriwa. Akabati sekuru havasi kunyepa. Radari ngati mhanye kumuridzi wezvinhu. Alhamdulillah. Ndosaka tichitaura kuti susu kana tichikumbira vadzimu atikumbire tichiti tiri kuda kuti vadzimu vatifaze. Vadzimu kufara kwavo nokuti vakatituma kuti tibatsire vazukuru. Saka na zvino tiri kubatsira vazukuru. Alhamdulillah zvinotafange zvinyore pakutaura kwevanhu. Asi alhamdulillah rabbil alamin mwana uyo ari panguva isiri yekutamba. Nanasi kana akangobuda kungoenda achasangana nevanhu vanonyepa, tokubatsira, tokupa minamato, tokupa ichi chinoita, tokupa ichi chinoita. Vavariro iri yekuti vanhu vai vari kuda kusvibisa kuti zvinhu zvake zvikure. Nokuti anofana kusara asina munhu anomufarira. Anofana kusara ari one. Dzamara kuti afange rombe. Handiti obva anzi handiti mukuzwa nyaya yake mhepo yakasumuka nayo kumusha ndeyekuti anobva anzi kumusha akasiya arova vana amwene obva tafange apara mhoso kuno kuwasvikira futi inyaya yekuti pane mudzimu usina kunaka wakabva uri mudzinza rekuberekwa kwake. So dzimu iroro riri kuda kuti kuite mhosva. Handiti uye akasvika pamhosva hombe kana kuti pakangosacrificewa kuti ndiye kana kuti imwe hama pawanika ropa D rekuti pafiwa nenzira dzekupondana kana nenzira dzekudini kana nenzira dzekuzosungirira kureva kuti dzimu mumuri mavo rakura. Ava vakashandisa zvavakashandisa vabenefita. Handiti tinobvira baba vakuromba ava nemukadzi wavo nokuti ndikavatarisa ndiri panapa ndakagara murume yeye kana akapinda payadhi kana ndikapinda mumba handisi kuti ndiri kupinda mumba mavo ndakundomuziva kaini apinde fair atasane nedoo anoposha bichana. Handiti akarega kupinda nesaidi anogona kupinda nareverse murungu wake. Mukadzi wacho ane chimwe chinhu ane mumwe mushonga wokuti anodonhedza kumberi woujamba achipinda mupi muyadhi. Asi vese ava vazooni 2 pagate raari kutaura kuti chii gate rine mushonga wakarema akona kuti wokutamba nawo. Handiti so mushonga iwoyo unotaura ende une voice. And the voice iroro rinotaura kuti kwauya munhu zvinhu zvedu zvabatwa zvinhu zvedu zvatorewa kuda kuti mumba mune kachi mune tuhane. Handiti so ndo chinonzi kale kuchava iti mazuva ano taakuti zvidoma asi kwachava iti tuyowera. Saka tunouya tipa ripoti kuti mwana wenyu abata poti, mwana wenyu adya muriwo wedu. Nokuti mai ava kana ndisingati mistake uyu pari kuti vanoaona chiklina vanopedza kukirina wokutobika woenda kondoisa chikafu pazvinofana kuti zviwane chikafu zotoja. Handiti so zvaguta iwo pavanoenda kondoshava ava vachidonhedza honye 4-5 ukuwo mari iri kupinda makastoma anodai. Saka ndokunonzi kurombera mari. Handiti so munhu uyu akatonorombera mari zvokuti uyu dai akabvuma mushemushe akaitwa zvinhu zvakakwana mushemushe akabvuma kungoti orara nawo babava womupedzera nokuti bvudzi rake uyu rikusika rudzi neremumusoro ririmo mukati mavo. Shuwa ndakatoribviswa pamasowe ndakarichemera ndikati mungandibvudze bvudzi ranga rakusvika muno ndakagerwa zvanzi musoro wako usiri right. Last week bviswa pakirawa pazere vanhu nomwe madzimai kugerwa musoro wose zvakanzi bvudzi rako pane zvakaisiwa mumusoro nanhasi riripo utora kunopisiwa. Saka ini ndiriko kumasowe kwavo. Saka kutaura shuwa mwana anoda kuchenurwa zvakasimba kwete zvokuti kana vanhu vanobatsirana tingati ini ndiri kutaura dare rangu muprofita ta apasi pekuti muprofita afana kuti aiwa saende kwachakola iyayi havazozviwina tumwe zvacho zvimwe zvacho ndezvokubatsirana nokuti tiri vanhu vanobatsira vanhu. Ndosaka chiri pamwana uyu choda kuti chishinge iye yega achaona kuti kana ndiri kwamadzimai pane zvekuindiitira pachapola rega ndimire. Alhamdulillah. Asi ndikuti inini Allah subhanahu wa ta'ala kana vachiziva kuti ndio vakamusika mwana uyu Allah angavamumisire dambudziko. Kana variyo vakatisika kuti tikwanise kuchera miti amwari ngavamubvisire hondo idzi. Hondo dzidzokere kune muridzi, hondo kuhondo munhu kuvanhu. Handiti nekuti pale apa kana ndikatarisa munhu anofana kutobereka vana vake arere vana vake. Handiti motikari tenga yaunofana kudrive kwete motikari yaunongonzi otora aiyayi motikari ya otora ite asi kudrive
kupiwa murume wana murume anokuti ndokuda obatai vandi kude kusarudza choice. Saka murume akauya kunge mari yongoti kana iyo mari kangorikana yamo omwe unoivhunduka kuti yabva kupi because mumwe munhu ndinesi mumwe ndidokota mumwe nditicha ari kushanda day and night. Iwe ngorikana ngonzanzi rarai na baba ava makutowana perfume, rarai na baba ava wakuona ma hair salon, rarai na baba ava makuona zvese. Saka basa rako hombe nderipi? Kurariwa chete. Alhamdulillah hakuna mari yakadaro. Pakaoma ipapo. Saka kuoma kwacho mari hombe ihonye. Shuku. Ndapata ureba. Mari hombe ihonye. Kubuda kwake honye mari yaita kuvarungu. Varungu pakupa uka thank you. Noti ndozva vakalombera. Mukoma ndofunga andina wani wiki ndambofona meno kana makainzwa futi pari vasikana vakauya kumba uko. Nyaya yekutemwa nyora. Vakauya vakatotora mafotos. Ndakatemwa sekuru kunengo kumasaidi umumu. Kutemwa kwete zvokunzwa tsitsi. Kutema zvokutema zviya. Ndakata ndi kurota usiku ndopata pepe kwa muri kutitemere. Ndamuka ndatarisa kudai ndikuona kuti utobuda ropa dai mumasaidi. Kuseni kwaedza ndikati gogo yemuone. Wakava kana ndakadaidza kuona wakadzi tune musikana ndayana. Nemazamu. Ndikuchina kuti one inyora idzi ndarota pana ndivumuka pa endo zvanacho tarise muone zvandamuka ndakaitiwa. Hayo zvapera. Ndiana waiona achitezvo. Andina kuona ari munhu ndakangonzwa kuti pano ndikutemewa but munhu wachona ndisingamuoni. Vudziriye manje riri kusevenza. Alhamdulillah zvinokuti. Tinoda kutenda Sekuru nekubvuma kubatsirawo Alice. Saka chiripo apa Alice atakamboronga kuti toda kuuya. Chichakazoitika tisingataura zveti mazita nokuti vanhu vakazinga kundifona kuti wewe inge takambokutibatsira munhu uyu ukati aura tina ndikozobatsira chichakaitika kuti vangonzwawo kuti ndini ndakanga ndaita chikamu changu. Ndopanda akazosvikawo ndikangozouya ndikavingwa ndikatorwawo nevamwe hai vakanditora. Sense ene wakatosvika nemota vakanditora. Ndinofa ndakati ndatorwa chichicho shuwa ndakato andisi ndima ndaizonyorera mameseji tisori shuwa munhu wacho. So ndo zvinongoitawo mhepo yacho inenge isingadiwo chakanaka. Saka paunogara kupi? Togara kuwaterfalls paZindoga. Apa padhuze. Vanhu vanchofuta padhuze paZindoga pa. Vakatobva pataigara mucottage 1 ivo hanzi vanenge vari paHoughton Park. Padhuze. Asi saluni yawo paZindoga apo mashops yapo ndo pane saluni ndo pabasa pawo. Vanhu vantori pabasa nasi chaiwo vantori pabasa. Saka apa iwo kuita nezvei? Kwezvino ndiri munhu akangogara ndichitsvagawo rubatsiro rwokuti ndibatsirwe dambudziko rangu ripere. Handina zvandiri kuita ndakangogarawo Sekuru. Zvichapera. Totenda Sekuru. Zvinopera mushe futi. Tinotenda Sekuru. Batsirai muzukuru wenyu toda kuzodzoka munguva inotevera achipawo uchapupu. Ungave uchapupu hwekuti zvakaita kana uchapupu hwekuti hazvina kuita. Kwese kupupura. Hani mazvora. Tunatenge tichida kuti haiwa kana zvichida ndiye achatozofona kuti chimboyai kuno zvaramba. Kuti mukoma uyai kuno zvinhu zvezvi. Naivo vekubheja ava Sekuru ndo vatiri kudawo izvi. Asi tikuziva kuti anditi tine musikana wakamuona iwe anonzi Fungai ukomani. Wakambomuona? Noti foni yako pamwe idiki. Uchazosangana naye achakozokukurukurira kuti shuwa takabvako ende kuti kwatikuita kuno kunasi. Nasi mande? Amai wake vanga vasingafambi. Anditi akakuta kuti ndoda kuenda kunotora amai vangu. Akabatsirwa nevamwe vanhu muno muZimbabwe. Vamwe akatumira mari kubva kuAmerica nekukumbira kwaita paSly Media. Akakwanisa kundotakura amai yake kubva kumusha. Nezuro amai yake vaitoti ndoda kuona Achapola boss. Amai vakabva kumusha achinzi Muroi. Isusu takarapa chirwere. Hatina kurapa zvakuti zokunongedzana hatina kurapa. Takarapa urwere. So amai vake nezuro vaitotaura kuti enda notora vana kumusha kwadzoka. Ndiwo nofesi anonzi Achapola vacho. Asi vanga vachitaura asiko zvino vakubudisa voice. Wakatondimotesa nezuro Sekuru makadi ndinofara alhamdulillah. Ndini wacho alhamdulillah vacho ndikati ndini wacho alhamdulillah. Saka shukra. Vari kufara, vari kufamba. Vanhu vaiti ngafe Muroi. Muroi kana achifa anofanira kodzero nemhosva dzake.
asi urwere kana wauya afanike so isusu tinokikiritsa urwere kana musi wekoto ukatudza sekuru koti yangu ndiri kusangana yakadai isusu tinotsvaga vatinogona kuti vakubatsire totaura navo tokuti naye enda munomirira koti yaalice iyi vozobvunza iwo kuti kamwana kakawana gweta kupi aiwa gweta kaliwana kubva kuna Achapola madhezi ekoti akusvika musi wa27 mwedzi uno saka ndinenge ndakangomira ndiri wani panongo nyaya yacho inongotaurwa ingobva yanzi fedha tongobuda tina zvatinombotaura vanongodaidzwa mazita avo mberi woinde kukonodzoka dzoka idheti rakati 2 times akakaichi 3 parotonro chimbonogara kwatizotanga kutoshanda newewe dare rako rifamba Sly Media TV, building bridges.